chinodzimba kudarika kurwiswa newo wakabatsira ende hakuna iye ane godo kudarika munhu wawakambobatsira saka ndauya baba zokumbira simba kuti tiwirirane makati tiwirirane kuti tigarisane unoda tigarisane manje vanhu venyu vondinokora ivhu vachitoda ndiparare ukasviba vonditera kumba nezvimhuka zvinofema yera yera munoera baba anoera mwari moyo zotoda kuvhurika baba ngani ndinokumbirawo muzikinuri mweya noera noera baba shera baba era baba era baba anoera baba nyangwe pandinoda kudzikinurwa mweya uyai nyama painoda kudzikatidzwa mweya uyai. Tiri muna November, chakati pakati paNovember. Saka chikomana Makumbe production basa apedza anga achitoita mastering mixing anga akaita kudhaya. Saka November watapinda pakati pake tobva tatomboti zvinhu zvavo zvatakapiwa naManuel wekudenga. Tichiti kudenga kuna Manuel. Album rinonzi kudenga kuna Manuel. Ine matracks akati haana kuwandawo kudarika 5. Chibaba mungu achibata chine makuwa chinoona musoro. Thank you so much. Yekudenga kuna Manuel. Ayika yekudenga kuna Manuel. Ndiani ane zamba.